Makadi muri yeZimbabwe. Today kusangana pano pasekuru Good Picture TV apo tinokupai weekly news round up. Yes, tinenge tichikupai round up of zvakaitika vhiki yapfuura kuita kuti patinopinda muvhiki inenge ichitevera tinenge tava kutangira paya neyatinoti fresh page. So tiri papa toda kubva tangopinda munyaya yedu yatinayo iyoyo yeweekly round up. Zvakanakira kuti news dzese dzanga dzichiitika kana paine yakasarira kwauri yakakujamba zvinobva zvangoita sei zvinobva zvangoita kuti unge wave up to date. Let's jump on to this one. As you see that men over there and the officer avo vakanga vari kutsviriridza vakameka my headlines nonga vakawanda vedu takavaona officer ivavo vachimeka my headlines mushure mekunge vatiwo vaita take over the police uye vari kuda kuti machaina abude munyika in 48 hours. Vakazopedzisira officer ivava vasungwa zvavo izvozvizvi vari muchitokisi vakamirira kutongwa. At the same time, other people began to think that maybe that was the sign yaitaurwa na comrade Geza, but it seems as if the sign failed. Anyway, tiri ipapo zvakare pana officer ivava we saw kuti a lot of people were really supporting this man. Vaimusapota kana officer vaisapotwa nevanhu vemuZimbabwe. I don't know kuti vakanga vaonei pane zvakanga zvoitwa na officer, but maitiro avakaita zvinhu zvavo officer ava hazvina kuzobudirira sekuronga kwavanga vakaita. Anyway, regai tifambire mberi tiende pane dzimwe nhau zvakare dzakaitika on our weekly round up. Tichibva panhau dzaofficer ava tinoona kuti takashayikirwa zvakare nemumwe muzvina bhizimusi wemuZimbabwe. Muzvina bhizimusi uyo anonzi weva Joseph Mutangadura. So kune vanga vasingazive kuti kune very prominent businessman akashayika anonzi iye Joseph Mutangadura, ndivavo vatanga tichikuradzai pascreen apa. Asi nyaya vaMutangadura ichiri kuenderera mberi iri under investigations because pane zvakawanda zvichiri kuitwa nemapurisa, saka tisati takwanisa kupai update yakasimba chaiyo nekuti pane dzimwe nhema dzatotanga kutenderera pari zvino as we speak. Paine runyere kuperwa kuti anogona kunge akaurayiswa nemudzimai wavo, but these are just speculations cycling on social media, so we cannot trust those speculations. So far tinongoti aiwa azororai murugare vaMutangadura, maivechirera nherera, maicreata employment uye hama dzenyu tinochema nadzo panguva yekurasikirwa yakadai izvi. So tichibva pane iyoyi yavaMutangadura tinoona zvakare kuti takashayikirwa zvakare nemumwe mutambi wenhabva nemukurumbira muZimbabwe anonzi iye Tendai Ndoro. Ndiye wamuri kuona apoyo nemudzimai wake anove muSouth African. Tendai Ndoro zviri kunzi akange achirwara kwenguva yakareba. He was in and out of the hospitals. So akazosvika pakuzorora zvake mweya wake. So Tendai Ndoro tichiri papapa ndo pakabva zvakare kusimukira kuti nyaya twamboitika mashuro kuti mukadzi wamuri kuona iyeyi ari pascreen akatora zvinhu zvaTendai Ndoro, nekuti Tendai Ndoro aitamba bhora remhiri kwemakungwa, saka zvinonzi aiora almost 6,000 euros per month yaaitumira kumukadzi uyu. Saka mukadzi uyu anonzi iye akazorambana naTendai Ndoro. Pakurambana kwavakaita mukadzi uyu akapiwa zvinhu zvese zvaTendai Ndoro. So I am not sure about that. Ndo zvakaitika nekuti Tendai Ndoro was in South Africa panguva yaakatisiya and zvikunzi akanga atori kuba kwake, which means Tendai Ndoro akanga achitori neimwe mari yakati one day. Tiri ipapo tinofambira zvakare tichienda zvakare pane dzimwe nhau dzatakabata. So nhau dzese dzatiri kukuradzai idzi dzinowanika pano pasekuru Good Picture TV, saka tinokukurudzirai kuti muende munoona mavideos iwaya ndo ane mathumbnails atiri kukupai apapo. Tiri ipapo zvakare tinoona kuti ndo zvakare vhiki yange iri kutsviriridza nyaya yaApostle TF Chiwenga
avo vakaramba mudzimai wavo. Apostle TF Chiwenga vakazoenda pasocial media vachinotaura zvikonzero zvavakanga varambira mudzimai wavo, asi vanhu vazhinji vakanga vaine kunyunyuta kwakanyanya maererano nenhau yaApostle TF Chiwenga iyoyi, nekuti vakazenge voenderera mberi zvakare votaura kuti ivo vakambenge vari secret agent vaimboshandira kuCID department vachitaura kuti taitumwa kuita zvinhu zvakasiyana-siyana. Uye saSauro wekuDhamasco ndakazowanika ndichinoregedza zvimwe zvinhu nekuti zvakanga zviri inhuman, zvakanga zvisingafadze Mwari, zvakanga zviri zvivi pamberi paJehovha. Ndosaka ndatakuona Apostle TF Chiwenga mazuva ano vakuita zvavo zvechechi, asi havana kuregedza kutaura zvepolitics, and most of information yavanotaura inoratidza kuti vane an insider kana kuti vane connection nezvinenge zvichiitika muhurumende uye nemuZimbabwe nematongerwo nezvine chekuita zvakare nematongerwo enyika. So tichibva pana Apostle TF Chiwenga, ndakazoya panapa video rinoiri pandaitaura kuti I almost relocated to Zimbabwe. Ndakapotsa ndaenda kuZimbabwe mushure mekunge ndaita nguva ndichiona mavideos emurume wamuri kuona uyu anonzi Godwin Chirume. Anonzi Godwin Chirume uyu ndinomutenda zvikuru nekuti ari kuita mavideos ari paground kuZimbabwe, ari kubata basa guru rekuratidza vanhu vari kudiaspora kuti izvi ndo zviri kuitika paground. Kana uri kufunga kuya kuno kudiaspora, do ABCD, usazosvika kunoku uchichema kana kuti uchikungura kudzokera. So I really appreciate what my brother is doing. Inini I almost also went to Zimbabwe, but pandakange ndichiona mavideos Godwin Chirume zvakandibatsira kuti ndione ndine amwe mapreparations andaifana kuita kuti zvinhu zvangu zvinyatsoti gedye kuitira kuti kana ndakuenda kuZimbabwe handizonotambure kana kukungura kudzoka kuno kuSouth Africa. Tiri ipapa zvakare I went on to create another video ndichitaura kuti dzimba dzekuvaka kuZimbabwe ungaziye sei kuti iyi ndo imba yandinofana kunge ndichivaka kuZimbabwe. Ndakapa muenzaniso kuti kana uri kunze kwenyika tarisa pamba pauri kugara, uri kugutsikana napo here, are you comfortable? What you simply need to do ndezvekuti uende kuZimbabwe unoita yatinoti recreation of the same house yaungo uchigara iyo uri kunze kwenyika, kuti pfungwa dzako dzisafunga kuti kunze kwenyika was better than kuZimbabwe kwawari. Saka ukanoita recreate the same plan, the same arrangement, iyo property yako inoita futi fit in, uchaona kuti kana vana vako avati mama ngadzokere kuSouth Africa kana ngadzokere kuUK, munongoita kunge muri kuUK asi mava kuZimbabwe. Saka izvo ndo zvichakupa the idea yekuvaka imba. You are going to find out sometimes aufani kutombovaka zimudhandanda reimba. You simply need to build something that is compact, something that serves the purpose and satisfy your family, your kids or your husband or your wife. Then motorarama zvakanaka musina mastress ekuti zvinotoda kuvaka 15 rooms tinoivaka nei. So tiri ipapo zvakare I went on to explain kunyanyanyanya I was targeting my diasporians ari kudzoka kuZimbabwe kana kuti kumusha. I went on ipapa ndichitaura kuti type kana kuti size yedzimba dzimwe dziri kuvakwa it's not necessary because uchaona kuti iwo pawangu uri kunze kwenyika waitogara wakasununguka uchifara uchiti ndiri kunze kwenyika asi waisagara muzimudhandanda. Uye mimwe mudhandanda ingatione izera rawari kuti do you need that big house, because uchaona kuti vana vako very soon vachange vakuita move out, vamwe varorwa vamwe vakunotsvaga mabasa. Saka you are going to find out uchasara iwewe wawega nemudzimai wako. Zimba zikudhandanda sarakafanana neiro iri unoridii, unozogona here kuritsvaira, unozogona here kuri maintainer, uchapafambisa sei. Saka sometimes it's not necessary kungovaka zimba rakangokura mahara rinozokushungurudza wasarapo yakuita kunge a haunted house. Makunzi munonzwika muchichema vana mune zvipoko zvinoita mutsindo mupassage usiku. It is because unenge wavaka type yemazi kudzimba akakura iwaya. Moving on, tikunoona kuti
tazouya zvakare nedzimwe nhau dzemaChina. Yes, muZimbabwe vanhu vari kuchema nemaChina, zvikunzi maChina azara everywhere and they are exploiting maresources edu semaZimbabweans, vachitora mari dzacho vachienda nadzo kunze kwenyika. At the same time havasi kuzoupgrade kana kuvandudza nzira, maroads, kana kuvakawo zvikoro, kana kucontribute communities avari. Uye takazoona video yemumwe muchinda anonzi Israel Kapondoro achitaura yeye kuti munda wake wakatorwa nemaChina uye akatyisidzirwa nevamwe vakuru veikoko vachiti tinotoziyana nevakuru vanodarika iwewe, saka ukarambira nemunda uyu hazvishande, chero kanoripota kuema hazvishande, isu tiri kuda kutongotimba. Ende vakatotimba kusviba munda waIsraeri ukasara usina pekuti arime madomasi sezvaaimboti. Saka tiringochemawo nehurumende yedu chiti please monitor these Chinese and make sure kuti they are contributing something to the society when they come here to do their mining stuff, and also make sure kuti communities are kuitwa zvinhu ari kubenefitawo also from the mining activities dzinenge dzichiitwa imomomo. Saka tiri kutochema nevakuru vedu vamuri kuona apa vachiwenga navamunangagwa kuti please itai kuti munharaunda idzi musarawo muine chimwe chinhu. Uyezve ndakanzwa kuti lithium iri kubuda kuZimbabwe uye iri kumainiwa. Dai zvaitawo kuti hurumende ichiprocessa this lithium, yaprocessa this lithium, mabhatiri ogadzirwa munyika yeZimbabwe, zvoita kuti zvinowanika zvichinochipa. Even nyika yedu inorerukirwa panyaya dzemoto, nyaya dzemagetsi dziri kunetsa, because ikatisu tine lithium yacho tokuramba tichitambura seiko vedu muripo. So tichibva pamaChina ipapa takabva tazobharisa zvedu nei yandisina kuisa panapa. Yes, of course, I think I did that video yesterday. Yange iri yemusikana wokumbodanana kunzi akawanikwa akavharirana nanyati. Musikana uyu ari kuendera mberi achipfeka achitenga madrezi akafanana anenge atengwa namai Nyati. Amene ari kuzviti zvakarana nenhumbu yaNyati. Ipapapa handichazivi hangu kuti zviri kufamba sei. So ndo zvatanga tinazvo muweekly roundup yedu. Saka muchaona kuti kubva musi weMonday toita kukupai dzimwe nhau itsva kana kuti nhau nyowani latest toita kuti tifambirane nenguva. Kana muine zvinhu zvamusiri kufarira zvokubuda pano paSekuru Gudo Picture TV oro maitira atiri kuzvita asingafadze, makasununguka kunyora comment section, ndinoverenga ndogadzirisa. Ndichiri kukurawo saka ndinokumbira kuti munge muchindigadzirisawo yende kusvika ndasvikawo pane vakuru vanoremekedzwa vanoita nezvekubroadcasta dzinhau idzodzidzi. Tiri ipapo zvakare ndinotochemawo kuti ndisimudzewo sezvamakaita Nyati gore riya makamusimudza kubva muhuruva, kubva mumatope. Izvozvi tarisai muone mhuri yake yakutoraramawo necontent creation. Saka that is the same thing zvandiri kuzamawo kuita, totoone mhuri, and this has become my full time job. So please help me. Vanoda kuti sponsor makasununguka kuti sponsorwo. As you can see kuti we are not sponsored here, hapana chatiri kuadvertise wakuita kuti tiwandudzewo maincome and revenue yedu. So please tinokukumbirisai kuti mutibatsirewo kana muine zvamunokwanisa kunge muchitibatsira nazvo. Zita rangu rinonzi SGP TV. Until we meet again next week, enjoy your weekend.